Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa paPaivapo Kare Audio Box patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Rurimi Inyoka Chitsauko 18. Apo Jane akabva kumba kwamai vaSimon, akabva angoenda kumba kwamai vake. Zvichema akanga ava kutamba panze uye vachivako vakanga vasimo. Amai vake vakati, Hausati wanditaurira ka mwanangu kuti wakafamba sei kuHarare. Zvakasvikoruramaka. Zviyiko amai? Ah, ah, handiti wakanga wafambira Simoni. Ndakacherechedza mbatya dzawakauya nadzo ndikaona kuti hawaimbozvipiwa nehanzvadzi yako mwanangu. Usavanze zvako, akasvikokutambira zvakanaka nhai? Aniko amai? Iyeka Simoni. Amai, ini ndatoneta nokunzwa zita rokuti Simon. Haazi iye akandipa zvinhu izvi. Hongu, ndakasvika kumba kwake, asi akanditandanisa. Zvinhu izvi ndakazvitengerwa nomumwewo mukomana ari kuzondiroora pakupera kwemwedzi uno. Ndiri kutokutaurirai izvozvi. Haa, Simon akakutandanisa. Chiregai kutaura nezvaSimon amai. Ndaneta nazvo uye zvava kutondisvota. Ngatichitaurai nezvemukomana iyeyu ari kuzondiroora. Ndianiko mwanangu ndinomuziva? Hongu, munomuziva amai. Kubva ndewekunoka Hongu ndewekuno, imi munonyatsomuziva chaizvo. Ndiye akakutengera zvinhu zvose zvakayaura kudai kunaka. Ndiye? Ko, ndiani? Ndiye, ndiTimothy Ruzvidzo. Jane akatarisa amai kuti aone zvavaifunga pamusoro paTimothy. Ivo vakati, Timothy Timoti Ruzvidzo chaiye. Hongu amai, asi hamumudi. Ko, zvaari yeshamwari yaSimoni? Ko, zvine mhosva yei? Munofunga kuti achaitawo zvakaitwa naSimoni? Nditaurirei chete kuti munomuda here? Ko, ndingagomurambireiko mwanangu? Ndichatobika doro ndozodaidza baba namai vake vagouya kuno. Izvo ndozvandisingadi amai, handichadi kuti muite chikwirikwiri chiya chamakamboita navabereki vaSimon. Zvichazouya mumashure kana zvazobudirira ndatoroorwa. Ko, pane chakaipa here mwanangu? Hapana hapo chakaipa asi ndinoda kuti mudzikame amai. Makazviita navabereki vaSimon, zvino chionai zvazvakazoita. Hamheno zvake iye Simoni, zvino zvaakakuramba anei? Haasi kutambudzika, akambokupa chii? Zvino nhasi wazonyengwa nemunhu kwaye, tarisa zvawakauya nazvo. Iye Simoni ari kungotambudzika nokutadza kuita mwana. Izvo handidi kuzvinzwa kani amai. Ko, Simon ndiye adiiko? Varegerei vakadaro. Kubva ndanyarara asi iye Timoti ari kuuyaka zvechokwadi kuzokuroora mwedzi uno. Handina kuti mwedzi uno, ndati pakupera kwemwedzi uno. Zvakangonaka mwanangu, yanga yasvikawo nguva yokuti uchiroorwa. Vachitaura kudai, Vaida akagogodza pamusuo pavo. Jane akatarisa panze, achibva amuona akati, Pinda zvako Vaida, Vaida akapinda. Amai vaJane vakamukwazisa nokutya, hana yavo ichirova. Vakafunga kuti haachidaro auya kuzobvunza nozvokuenda kwakaita Jane kuHarare. Mai Zipfende havachidaro vakamutaurira. Jane akati, Wauya kani Vaida kokutanga kupindawo mumba medu nhasi? Amai vaJane vakati, Nhasi zvine mashura, mukati kwakanaka. Kwakanaka, mafunga kuti kungagoitei? Tinodzoka totya kuti zvazoita sei nhasi kuti upinde muno, munhu watisati tamboona muno kwegore nemwedzi mitanhatu. Vakadaro amai vaJane. Ndauya kuti ndizotaurira Jane kuti agadzirire tigoenda kusvondo tese masikati. Uri kuda kuenda? Hongu, ndingafare chaizvo Vaida, rega ndichibva ndatotanga kugadzirira iye zvino. Wozouya uchinditoraka kumba kwangu kana uchinge wakasika. Zvakanaka Vaida, ndinouya ndichikutora kana ndapedza. Vaida akabuda, Jane achibva ambomuperekedza kwechinhambwe chiduku ndokuzodzoka zvake. Nguva yokuenda kusvondo yakasvika, Vaida akapfeka ndokutora bhegi rake namabhuku ake ekusvondo. Sezvo pamusha pakanga paina vanhu, vamwene vake namai vaMusindo, haana kuda kusiya akiya musuo wemba yake, uye iye aida kuvaratidza kuti anovimba navo. Nokudaro akangosiya akochekera musuo wake chete, ndokuoneka vamwene vake achivataurira kuti akanga ava kuenda kusvondo. Munzira, vakafamba vachikurukura nyaya dzorufaro, asi Jane haana kuda kudzokorora nyaya yokufara kwaakandoita kuHarare. Vaida akanga asingadi kuti vasvike panyaya yaTimothy nokuti aitya kuti angazosvika pakuratidza kuti akanga audzwa nezvaTimothy naMai Dzipfende naMai Mashumba. Vakawana svondo yatotanga kare ndokupinda vachibva vagara vose pazvigaro zvakanga zvisina vanhu. Svondo yakapera vanhu vose vakabuda panze, Vaida naJane vachikwazisana navamwe vavaizivana navo. Jane akanga achikwazisana nedzimwe shamwari dzake dzaakanga asati aonana nadzo kwamasvondo matatu akanga apfuura. Shamwari dzaJane idzi dzakayemura kushambidzika kwaakanga akaita nokunaka nokukosha kwerokwe nezvinhu zvose zvitsva zvaakanga akapfeka. Vose vakafunga kuti akanga atengerwa zvinhu zvose izvi nehanzvadzi yake Tobias kuHarare. Gare gare, Vaida naJane vakapinda munzira vava kudzokera kumusha kwavo. Vakambotanga vachikurukura zvavo dzimwewo nyaya, asi Vaida akacherechedza kuti paiva nechimwe chinhu chakanga chiri mupfungwa dzaJane. Nokuti kana munhu aine chiri kumunetsa zvinoonekwa pauso hwake. Vaida haana kuda kumbomubvunza nokuti aiziva kuti Jane achataura zvake kana oda. Vakangoti fambe fambe, Jane akati, Mukomana ari kuda kundiroora ndiTimothy Ruzvidzo. Hamheno kuti unofungeiwo naye? Unofunga kuti anoita murume akanaka? Paduku duku, Vaida akapotsa ataura kuti akanga azvinzwa naMai Dzipfende naMai Mashumba. Ndokuyeuka kuti aiva makuhwa. Vaida akanga asina chokwadi chekuti Timothy aigona kuita murume akanaka, asi hazvaibvira kuti ataurire Jane kudaro. Nokudaro akati, Ndinodavira kuti Timothy anoita murume akanaka Jane. Unofanira kuyeuka kuti handisati ndanyanya kugara naTimothy, asi ndinoziva kuti ndiye aitamba naSimon achiri mukomana. Kana iwe uchiti Simon munhu akanaka, handione kuti Timothy angava munhu akaipa. Kana vaitamba vose zvinoreva kuti tsika dzavo dzimwe chete. Kwete Vaida, izvo handizvo. Hongu, Simon aitamba naTimothy. Uye kana mazuva ano vachiri kungoseka vose. Asi tsika dzavo dzakasiyana kwazvo. Simon anovimbika, Timothy haavimbiki. Timothy anonwa hwahwa zvakanyanya, anofarira hubenzi hwomudhorobha. Anonyenga pfambi zvisingaitwi naSimon. Vaida akashaya chokutaura ipapa. Aiziva kuti zvakanga zvataurwa naJane zvaiva zvechokwadi, sokucherechedza kwaakaita Timothy pamazuva mashoma ayo aakamuona. Akati, Munhu anogona kusiya maitiro ake akare Jane achitora pfungwa itsva dzakanaka. Jane akati, Wadzikamisa hana yangu Vaida, pamwe angangochinja ndikazofara. Vakafamba vachikurukura nyaya iyi kudzimara vasvika pamusha pavo, ndokuparadzana voenda kudzimba dzavo. Pakuenda kwakaita Vaida kusvondo naJane, vamwene vake mai vaSimon nemwana wavo mai vaMusindo vakasara vagere vose pachivanze pamba pavo. Pakangoti Vaida potei, mai vaMusindo vakabva vati, Mugoona mukadzi kusvika ungati haarari pasi, asi chazoitwa woye hapana. Amai vaSimon vakati, Ko unoti vakuru zvavakati matende mashava anoshapisa doro, unoti kunyepa here nhai mwanangu? Ndiwoka matende mashava iwaya, handiti hanzvadzi yako yakachiva runako chete? Pane mukadzi ipapa. Chizukuru chavo icho Musindo chakabva chati. Mai ndane njara, mai ndane njara. Haa ndibvire kumusha kusina zviriko. Ah unomuti kumusha kusina zviriko aita seiko muzukuru wangu? Baba vake ndiye munhu chaiye. Ko, zvino anoti ndaane njara iye munhu ari kubva mukudya zvino? Anenge asina kunyatsoguta kani. Mai ndaane njara, akaenderera mberi Musindo. Zvino rwakanga rwatova rwiyo chairwo rwokuti, Mai ndava nenjara. Zvino ndinokupeiko nhai Musindo? Ambuya vaMusindo vakati, Madii kunomutsvagira chingwa mumba maVhaidha umu, hapana kukiyiwa. Handidi zvokusimuka simuka ini amai. Kana iye Musindo achida chingwa ngaaende kumba kwaVhaidha anotsvaga ega. Musindo muzukuru, pinda mumba maVhaidha umo unotsvaga chingwa udye. Ko chinodyiwa naniko? Inga chinotoita chekuora chirimo wani. Ko chinodyiwa naniko mumba musina vana? Pinda unotsvaga unochiwana. Chisimuka muzukuru, chisimuka zijaya. Ndinoda kutora nguva ino kutenda imi vateereri, mamembers edu nemasubscribers makandikoshera, I appreciate you. Musindo akasimuka ndokunanga kumba kwaVhaidha. Hazvina kumunetsa kukochonora kiyi yakanga yakakochekerwa pasasa nokuti yakanga yakaderera zvokuti aikwanisa kusvikira. Bheu, musuo wakazaruka, chikomana chichibva chati gwede mumba. Chapinda. Somumba maigara makarongedzwa zvakanaka, zvinhu zvisingasiyiwi pachena, zvikuru zvinhu zvokudya. Chikomana ichi chakashaya kuti chingwa chakanzi naambuya chinotoita chokuora mumba maVhaidha chiri kuora chiri pai. Musindo haana kuona kana kamedu zvako kechingwa kana kesadza kari pachena. Chikomana chikati chadaidzira, Ambuya! Kwauyeiko? Ah, ah, ndiri kushaya ini. Nyatsotsvaga muzukuru, chirimo kani, tarisa pese pese unochiwana. Chikomana chikati, Ah, ah, kutonzi tarisa pese pese. Zviduku duku izvo, regai tione kuti chingwa chinonzi chinoitwa chokuraswa muno chiri pai. Chikati chatanga zvino kutsvaga chikomana. Pamabhasikiti gwedebu, pandiro dzakanga dzakanyatsorongwa hecho chotarisa. Ndiro dzongoitwa chigwendere gwendere. Musindo, usapunze ndiro kani! Vakadaidzira ambuya vake. Zvinani wani ko izvo, chikomana chiri kungotsvaga chete. Hachina kana kutombodavira kudaidzira kwakaita mbuya. Chaiva mushishi rokutsvaga chingwa chete. Pese pachakanga chatarisa chakashaya. Mberi mberi kwemba kwaiva nebhasikiti guru raiva nehwidibiro. Chikomana chikati chananga ikoko. Ndiro chete bhasikiti raiva nechingwa, sekufunga kwakaita Musindo, ko zvino chingagova pai? Kuti asvike pabhasikiti iri, Musindo akapfuura nepachirongo chakanga chizere nemvura. Nokukurumidza kwaaita kuti awane chingwa agodya, Musindo akasvikodhumira pachirongo chemvura ichi. Chirongo chiya ndiye bheu, chadeuka, mvura ndokuti fasha nemba yose. Hana yaMusindo yakarova. Akafunga kuti ndodaidza ambuya here. Akati uu uu nhasi ndingarohwe. Chakanaka kungonyarara. Asi chingwa haana kukanganwa. Akapfuurira kubhasikiti riya ndokuti hwidibiro yaro gwedebu. Akaona aa inga ndimo machizere zvese nemajarina. Chikomana chikati mudzimu wangu wandiona. Ndokunyatsogara pachigaro nokuti pauriri pakanga pazara nemvura. Musindo akatanga kumedura medura chingwa namaoko. Zvekushandisa banga zvaiva zvokuparadza nguva. Akatanga kunombora majarina neminwe achizora pachingwa seaizora mafuta. Apedza kuzora majarina pazvimedu zvake zvose zvechingwa neminwe, Musindo akatanga kudya. Kana ndichiti akatanga kudya, ndiri kutotaura nepasipo nokuti paaizora majarina pazvimedu zvaakanga amedura, aipota achikanda zvimwe mukanwa achidya. Chikomana chakatsondera chingwa mudumbu pachokwadi. Pachakadyira pakaita sepakanga padyirwa nezana ramakonzo. Pachakanzwa kuti zvino chanyatsokwana, chikomana chakanyatsopukuta muromo namaoko ndokubuda chichichapwatika nomumvura chodzokera kuna mbuya namai. Pachakabuda panze chakambomira-mira muzuva kuti tsoka dziome mvura yadzakanga dzatsika, ndokudzizora-zora mavhu kuti dzicheneruke sezvadzakanga dzakaita asati atsika mvura. Ko, chipfiga musuo uyo nhai Musindo, ibva wanyatsoukochekera zvakanaka sezvawakanga wakaita. Ambuya vake vakadaidzira. Chikomana chakaita saizvozvo ndokudzokera paiva nambuya namai. Zvino wagutaka nhai Musindo? Ambuya vake vakabvunza. Ehe ndaguta ambuya, chakapindura chikomana chichibva chagara chakazendama namadziro. Wava kudei zvakare? Chibva unotamba navamwe, Vakadaro amai vake vachimusairira. Kudzoka kwakaita Vaida kusvondo akawana madzimwene ake achakagara paruvanze. Zvino zuva rakanga rorereka. Manherui amai, manherui tete, akadaidzira. Manheru wekusvondo yanga ichinakidza here? Ava ndavamwene vakadaro. Kwanga kuchinakidza kwazvo, akapindura Vaida achipfuurira kumba kwake. Paakangoti sasa bheu kuti apinde, hana yake yakarova. Iye akatora nhanho imwe chete kudududza shure. Pfungwa dzake dzakaita chavhiriri vhiriri. Maziso ake akabuda kunze nokushamiswa. Vhudzi rake rakanyanduka. Akapukuta maziso kuti anyatsotarisa kuti zvimwe akanga asina kuona zvakanaka. Akazvibvunza zana remibvunzo. Ko, asi ndiri kurota? Ndasiya ndanyatsotsvaira nokurongedza imba yangu. Zvino izvi zvauya seiko? Asi ndarasika imba. Sebenzi chokwadi, Vaida akacheuka cheuka akawana kwete kani, imba ndiyo yake zvirokwazvo. Akanzwa misodzi kubuda. Nezwi rainge risiri rake, izwi nyoro nyoro, izwi rekurwadziwa, akati, Amai, ingouyai mundionerewo zviri mumba mangu. Amai vaSimon vakasimuka ndokuenda kundoona. Vakaonawo kuti hazvibviri kutarisa kumusuwo kwese kuzere mvura. Mberi uko hakutauriki. Hurubvurubvu hwechingwa hwakawaridzwa kwese kwese. Hondo yamapete yakanga yadzika ikatiwo makorokoto, zvataichemera zvaitika, ndokukokorodzana ese kudzika kubira rezvimedu zvechingwa zvakanga zvazara pasi. Mbuya ava vakashaya chokutaura. Vaida akati, Ko, zvamboita sei nhai vasikana? Inga ndasiya ndatsvaira nokurongedza imba yangu. Ko ichi chiiko? Ndimi manga muri pano, hamuna kundionerawo zvaitika? Mbuya vakashaya kuti votii. Ah, hee, ndofunga ndiMusindo apinda achitsvaga chokudya. Zvinoitwa nevana vedu wee. Vaida akabata kumeso kwake, musoro wakatenderera. Ko, manga madiko kuuya imi vakuru kuzomutorera chekudya? Haiwa zvatadzikwa muroora, vakadarowo vamwene vachiedza kunyaradza Vaida. Chokwadi, vamwene ava vakacherechedza kuti mwana akanga anyangadza imba zvaigumburisa kwazvo. Paitaura Vaida navamwene vake, amai vaMusindo vakanga vasipo. Pavakasvika vakakanda ziso mumba maVaida. Mwoyo wavo hauna kurwadza. Nomumwoyo vakatoti, Haiwa, izvozvi chete here? Vachidudza vakati, Ko zvaita seiko? Ndinofunga Musindo apunza chirongo chemvura paanga achitsvaga chokudya mumba maVaida. Tarisa uone zvamaita mwanangu, vakadaro ambuya vaMusindo. Aa, nhai amai, zvino iye Vaida angapopotere chingwa chadyiwa nemwana chete? Handisi kupopotera chingwa tete, ndanga ndasiya ndatsvaira nokurongedzawo midziyo yangu zvakanaka. Dai imi vakuru manga matorera mwana choku. Haa tibvire, ingoti uri kupopotera chingwa chete. Unofunga kuti chingwa chii? Kwete tete, chi. Usambotii zvako Vaida, Ndinonyatsozviona ini. Ishungu chete dzokushaya mwana idzo. Chingwa ichocho ndicho chii? Ndicho chinokuberekesa? Munzvimbo yokupindura, misodzi yakatanga kuyerera pauso hwaVaida. Zvaita seiko? Baba vaSimon vaTigere vakanga vasvika pasina avaona. Izvozvi vakanga vatoshatirwa nokuti zvose zvakanga zvataurwa namai vaMusindo vakanga vazvinzwa. Vakadongorera mumba maVaida vakaona mangove dhamu. Vakatarisa mberi ndokuona hondo yamapete namasvosve nemivhururu-vhururu yechingwa. Ndiani adai izvi? Mwana anga ava nenzara. Musindo achema nzara ndokuti atsvage chokudya mumba muno, ko taiziva kuti anosiya adai? Mukweguru, vakadaro VaTigere. Vakadzi vari pano ihonzeri. Makaroorwa pamusha peshura matongo chaidzo. Izvi vaitaura kuna Vaida. Kuna mai vaMusindo vakabva vashandisa ziso ravo rechivanhu. Iwe Matenzeni ukaramba uchidai unorongedza wodzokera kumurume. Ukaramba uri pano ndichaguma ndakukanda mubhadha uyu. Unonzwa? Chawakabvira kumurume handichizivi. Une humharadzi hunenge hwamai. Ah, ko ini ndadii? Vakapindura mudzimai wavo. Rega kuti ndadii, chokwadi ndingakuzvinde muroora achiona. Huya pano Musindo. Kamwana kakasebera neziso raikumbira ruregerero. Asi mwoyo wasekuru wakanga wapfuura nhanho yekuregerera. Kakanzi negotsi rehuro dzvi sembwa ndokukatanurwa bhurukwa. Kakashangurwa kumagaro ndokushangurwa kushangurwa shangurwa kudakara kava kutadza kuchema. Vanetawo vakati kwakadaro Supfu ndiye kamwana nemusana ridigu makumbo mudenga miye ndiye zii kakadaro. Vaida ega ndiye akandokatora ndokukanyararidza akatyapwatika nomumvura achitsvagira siwiti. Ndatenda nekuteerera kwenyu.